Mukomananshi munombozviziva here kuti kushandira mbinga dzinoita nezvematongerwo enyika muZimbabwe zvakangofanana nekutamba nenyoka mhenyu uchitamba nayo iri mumaoko mako inogumisidzira yakuruma. Handidi hangu kutaura mazita, but vazhinji venyu mune zvamunozviziva pamusoro pevanhu vamwe vanenge vatori nemukurumbira vanozobuda vachiti vanotodyirwawo vakadzi vavo, asi kwekunotaura unenge usina kwekuti unokwanisa kuenda ukanotaura, unochema. Mudzimai auya kuzotorwa, mukadzi anotouya kuzototorwa pamberi pako, otoenda unorarwa naye kuhotel, otodzoswa mangwana nemotikari inenge isina number plate. Nyika yedu yeZimbabwe yakaoma. Zita rangu muchanditi Captain X. Ininiwo ndakadzidzira upilot through the army. Ndainge ndiinewo shungu dzekuti ndinge ndichizosumudzirawo dzinza rekwangu. Asi muna 2010 ndakazozviwana ndava a personal pilot yomumwe politician ane simba guru muHarare. Basa rangu rainge riri nyore asi rainge richitondityisa zvekare. Saka zvandaiita mukoma ndezvekudai so. Ininiwo ndaipihwa goridhe rekuti ndige ndichibva naro mungava muri muZim, asi kazhinji taizoripihwa goridhe iri muSouth Africa. Raibva nevakomana vachibva naro kuZimbabwe, then tobva tachizoripihwa kuairport muSouth Africa. KuSouth Africa magara muine corruption yakanyanyisa. Saka ndaizobva naro goridhe riya ndakananga kuDubai. Saka zvinenge zvichitozivikanwa kuti flight number chakati inenge iine vanhu vanenge vaine mabhegi anenge aine zvimoto. Saka kana pakutofamba paya munenge muchitozivikanwa kana matosvikako kuDubai, and everything will be under control. Saka mumabhegi angu munenge muine goridhe, it will be smuggled gold rinenge richienda kunotengeswako uko kuDubai. Tainge tisingatombopfuuri nepa customs kana kuongororwa neimmigration. Isusu tainge tichitoita sekunge vanhu vane madiplomatic passports. Saka ndakatanga kuita pfuma yakawanda, ndikatanga kupiwa mari yakawanda yekuti ndirambe ndichiita basa iroro. Chinyika chedu manakidziro achinoita vanoti kana vakakupa vanokutorera. Ndainge ndiine mapurazi avo andainge ndakapiwa, ndikatoitawo madevelopments pamapurazi iwawo, asi mapurazi iwawo akazotorwa mushure mekunge ndajamuka. Ndakazotoita zvekutobuda munyika ndichitiza. Mwari vakandichengetedza. Dai ndakabatwa maybe ndikadai ndakatofa. Saka ndaipiwa mari yakawandisa. Ndakatenga dzimba, ndikatenga motikari, ndikatenga nemabhazi. Zvose zvakangosara ikoko kuZimbabwe. Handizivi kuti zvakazotorwa nani. Ndaifungidzira kuti nyika yeZimbabwe kwandiri yainge yava nyika inoyerera huchi nemukaka, asi muZimbabwe unokwanisa kungomuka watongova murombo iwe wainge uchizviti mbinga. Saka ichi ngachive sechidzidzo kune vanhu vakawanda kuti muZimbabwe kana ukawana munhu anenge achikupa mari vari vanhu vakuru, ziva kuti kana mukangononetsana unonyura chete, because inini ndingadai ndakatonyura. Vainge vachida kutondisungisa nemhosva dzimwe dzekuti obvious unenge wakaparawo mhosva semunhu. Ndakambotsika munhu nemotikari yangu. Saka ndatsika munhu nemotikari ndakabatsirwawo kuti nyaya iyoyo isazoenda anyway, plus nekuzobhadhara mukadzi wacho wandakadhuma nemotikari yangu. Haana zvake kufa, akangotyoka gumbu. Saka madhoketi akazotanga kugadzirwa overnight. Ndakangoitawo lake, pane umwe akanditipira akati, shamwari iwe uri kuzonyura ende uchanyurira kanyaya kadiki kekuti wakambotsika munhu nemotikari, hausi kuzobuda. Zvinhu zvako zvose zvaunoti upfumi hwako hwauinahwo muno muZimbabwe dai wangotosiyana nazvo. Ndezvenyika zvinhu izvi. Nerimwe gore uchazodzoka chimbotiza pari zvino unge uchimboseva upenyu hwako. Saka chidzidzo chandinoda kukupai ndeichi. Politics dzekuZimbabwe, mapolitician emunyika medu vanokupa mari nerudyi, asi nerumwe rwekuruboshwe anenge achito
kutorera mudzimai wako nezvako zvose. Saka muna 2011-2012 ndadzoka kubva kune imwe trip yekuDubai ndikasvika kumba unannounced. Ndakawana motikari iyo yaifamba napolitician uya because ndaizviziva kuti aita zvemagirlfriend. Saka aifamba neimwe motikari, an unmarked vehicle, kana achienda kumagirlfriends. Hana yangu yakarova kuti ko vari kutsvakeiko pamba pangu. Motikari yainge yakapaka pamba pangu. Pandakapinda mumba ndakawana mukadzi wangu wandainge ndakaroora nemuchato ari mubedroom medu nepolitician uya, iye murume wandakange ndichiita zvekutakurira goridhe rake pachinzvimbo chekuti murume uya ange achinyara. Akatongoti don't be emotional, ndagara ndinokupa mari, I am paying for this lifestyle. Ndini ndiri kuita kuti unge uchikwanisa kumuchengeta mukadzi uyu. Saka what is yours is mine and what is mine is mine. Mukomana ndakarwadziwa ende chekuita painge pasina. Ndakanzwa hasha dzikutoda kutoputitsa munhu, asi ndakatoona kuti painge patori nepfuti yainge iri patafura yepa bedside. Ndakaziva kuti kana ndikataura shoko rimwe chete ndaifirapo ipapo wekwalenmo chongwe, mutumbi wangu ukazoshayikwa. Mukadzi wangu akatonditarisa ndokubva atsikitsira pasi, asi ndakaona kuti ainge akazara nekutya kumeso kwake. Ndakaziva kuti ndainge ndashandisirwa mukana. Vainge vava kunditorera mukadzi wangu nekuti ndivo vainge vachindipa ndiro iyo yandaidyira mairi, zvekare nezvokudya zvacho ndivo vainge vachindipagurira. Vainge vachingondishandisa apa kuti ndige ndichipikisa. Ndainge ndisingakwanisi, ndainge ndisina simba rekuzodarika vari pamusoro pemutemo. Ndakaona kuti upfumi uhu hwekuti unenge uchipiwa nevanhu vane mari zvinotinetsei. Unopedzisira wava kutorerwa mudzimai wako. Sezvisinei, mukomana ndipo pandakabva ndachizoudzwa neumwe kuti iwe dai uri umwe dai watiza, because pfungwa dzangu dzainge dziri dzekuti ndotengesa zvinhu zvandainge ndiinazvo upfumi hwangu hwose mapurazi, then ndobva ndachizobuda hangu munyika, but it was already too late. Zvinhu izvozvo zvainge zvichitodiwa kuti zvinge zvichizopiwa umwe munhu. Ndakabva ndachizowana mukana nemhuri yangu ndokubva tachizouya kunoku. Ndasvika muUK ndokubva ndangokumbira asylum ipapo. Iko zvino zvinditori nerefugee status yangu kunoku kuUK. Ndiri kushanda mukomanashi, asi kunyangwe ndisingachakwanisi kuwana mari seyandainge ndichimbowana apo pandainge ndichita zvekusmagula goridhe, asi mweya wangu une rugare rwakanyanyisa. Ndakasiya dzimba, ndakasiya mapurazi, ko idzo mombe dzandainge ndiinadzo. Urume hwemombe hwaingotorwa kubva kuSouth Africa, then ndobva ndatoudzwa kuti kune maveterinary awo achazouya kuti vange vachizoongorora dzimwe mombe dzangu. Ndainge ndiine maBrahman, ndaiva nebreed, but zvose izvozvo neakazvitora handizive kuti zvakazotorwa nani. Ndinoda kungoti munge muchiziva kuti kana ukangotanga kungodyidzana nemapolitician, ziva kuti the next thing unozotorerwa mudzimai. Ndevananiko vamunoziva vamwe vakatorerwa vakadzi? Ndirimo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu. Mubvunzo wavo uyo wavapedzisira nawo vabvunza ivo vakati, ndivananiko vamwe avo vamunoziva vakagumisidzira vatorerwa vakadzi nevanhu vane mari dzavo? Zvinongotyisa zvakaoma, asi hanzi ndo zvinoitika. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzidzisi, ndinodzidzisa pane chimwe chikoro. Ndinoita sekunge ndiri munhu ane hunhu, but ini ndine vakadzi avo vandinoshanda navo vari 4. Vakadzi ava vari 4 vari married, but vari kuchengetesa varume vavo, vana vasiri vavo. Ndakasvika pakuenda navo vose vari 4 kuma DNA
pakaitika drama kani, nekuti vose vakasvika pakuzviziva. Mazuva avakazviziva kuti ini ndiri kudanana navo vari 4 kudaro, asi izvi zvakaitika kudhara. Vakatomboita nguva vachirovana, vanhu vachingoshamisika kuti seiko maticha awa akavengana kudai, asi nyaya yainge iripo yainge iri nyaya yekurwira murume. Zvakangotanga sekuseka. Ndikadanana nemukadzi wekutanga, saka pavaizotaura nyaya dzavo ndo pandakazotanga kungoona ndava kuitirwa maactions neumwe one after the other, kusvika ndichizotanga kudanana navo vose vari 4, but ndakadanana navo makore akasiyana. Saka mukoma vakadzi vose ava ndakaita vana navo, ende takatoenda kuma DNA, ndakaita masacrifices, then ndokubva ndachizoenda nevana vangu kuma DNA. Pari zvino zvivana ava ivo vava kutozviziva kuti ndini baba vavo. Dzimwe nguva ndinokwanisa kubuda ndoenda mutauni. Kana ndaenda mutauni zviya vana amai vacho vanouya nevana mutauni. Kana vauya vanobva vandipa vana vangu, ndotombotanga kutombotenderera zvangu nevana ndichivaratidza dhorobha tiri mumotikari. Ndiyo secret yandiinayo mukoma. I know kuti zvinhu izvi zvandakaita vamwe venyu vanokwanisa kuti zvine makuva pasi, ko zvacho zvisina makuva pasi zvinongedzereika tione. Ko iye wacho asina kumbogara akaita zvechihure ndiani? Tiudzeika tinge tichimuziva uyo asina kumbogara akaita ruchiva, akange aini hunhu sewa Jesu. Isu vamwe kunyange mukati tiri vana vaSatani hatina hedu basa nazvo. Munokwanisa muchitochengeta kana nevana vedu mudzimba dzenyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna headmaster. Zvakangooma hazvo veduwe. Headmaster zvavatori nepamuromo. Hanzi munokwanisa kunge muchitochengeta nevana vedu mudzimba dzenyu. Pakaipa. Hanzi ndine vana 4, ngatitaurei navo mucomment section. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sokudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post makaviga uchitupa changu. Mazuva ano kana uri n'anga ziva kutoti uri mubusiness. Spirituality yatova business, uye zvekare unotofanira kutoti unge uchitoshandisa mutactic wakasimba kuitira kuti unge uchikwanisa kuzowana macustomers. Kwemakore ndainge ndagara ndichiita zvemanjuzu, uye zvekare ndakatokwanisa kutounganidzawo hupfumi, ndikatenga mota ndikavakawo imba muHarare. Saka njuzu yangu payainge ichiri nesimba yaindipa chiso chinokwezva varume vane mari. Ndaigara ndichiita madhina emanjuzu mwedzi wega wega. Saka manjuzu angu ainge achindipa mari, achindikwezvera varume vane mari. Asi nekufamba kwenguva njuzu yangu yakazotanga kupera simba zvishoma nezvishoma, nekuti n'anga iyo yakandipa masimba enjuzu wekuMalawi akashayika mudhara iyeye. Saka ndakati ndava nemakore akati wandei ndisingachakwanisi kukwezva varume sezvandainge ndichimboita before. Ndakabva ndachizotanga kuona kuti varume vainge vasingachandipi mari sezvavainge vachimboita, uye ndainge ndava kuita sekunge chinhu chinosemesa ndiine munhurume. Ndipo pandakabva ndachizoenda kun'anga imwe iyo yakazondipa zano rakaipa ndikanzi, sezvo mweya wako usisina simba, chitora simba kubva kune vakadzi vanouya kwauri, avo vanenge vachiti vane manjuzu ari pavari. Kana vakauya then unovagadzirira manjuzu avo, but njuzu dzacho unodzigadzira nenzira dzekuti dzinozotanga kushandira iwewe sekunge injuzu dzako. Hauzombofi wakazomboshaya mari zvekare nevarume vane mari vauri kuti unoda. Iye zvino ndinoita madhina awa andinoita kana pasocial media ndinoita sekunge ndinobatsira vasikana vechidiki vaya
avo vanenge vachitambudzwa, vanorota hope vari kumakungwa, vachiswima nehove, vachitaura nenjuzu. Ndinobva ndati kunyange vekudzinza rekwenyu vasingazvifarire, uyai kwandiri, ini ndinokwanisa kukubatsirai. Saka patinenge tava kuzobatsira mwana uyo anenge auya kwandiri asina vabereki vake, ndinomuitisa chimwe chivanhu chekuti anosara zvake aine njuzu yake, but ndinenge ndiine zvandinenge ndatotora paari. Saka ndinenge ndichivageza, ndavapa mvura iyi inenge iine makoko esadza, ndava kuvageza kudaro, ndinenge ndichitotora simba iro ravanenge vakazvarwa vainaro. Mvura iyoyo ndinozosara ndichizoinwa. Kana kuri kunzi ndikakwanisa kukutorera laki rako, iro raunenge wakazvarwa naro, wakapiwa nevadzimu vako, inini kana ndikariteya njuzu yangu ikakwanisa kudhonzera njuzu yako kwandiri, ini ndinozoita mari yakawanda. But kana uri sewe zvako unofa uchitambudzika, medzisiro yacho inozokurwadza. Munhu anenge auya kudhina kwangu aine tarisiro yekuti zvinhu zvake zvichafamba, anobva ipapo aine rima rinenge rakatovhara kumeso kwake. Varume vanobva vatotanga kutomuvenga, kana akaroorwa marriage inokwanisa kutoparara. Kana kuri kunzi anenge aine kana nhumbu, inobva yabva, hazombofi akaita nhumbu zvekare. Kana wauya kuzouchikwa neni, zvinobva zvatovharana, ndinobva ndatoshandura chibereko chako choita chibereko chikono, zvokuti hauzombofi wakaita mwana muupenyu hwako. Iniwo ndinenge ndichitoita mari, varume vanenge vachiuya kwandiri. Ndo zvandinoita izvi mukoma. Ndakatya kuti kana ndikaramba ndakagara nenjuzu inenge isina simba, zvimwe kuda ndinokwanisa kuzoita murombo zvekare. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi pari zvino kana uri n'anga chitoziva kuti uri pabusiness, pane zvose zvaunenge uchiita ziva kuti you are in business. Regedzai vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ininiwo ndakauya kuno kuSouth Africa. Vazhinji munongofungidzira kuti kana munhu akaenda kuSouth Africa anobva atoita mari. Zita rangu muchanditi Gift. Ndakabva kuZimbabwe muna 2015 ndichiti ndiri kuuya kuzotsvaka upenyu kuitira mukadzi wangu nevana vangu vaviri vandainge ndakasiya kuGweru. Pakutanga ndaitumira mari mwedzi wega wega, ndichishuvirawo kuti ndichakwanisa kuti ndige ndichizotora mudzimai wangu. Asi zvinhu zvakachinja pandakasangana nomumwe mukadzi uyo wandichati Nomvula Muxhosa ari kuno kuCape Town. Nomvula aiva nemotikari imba yake uye nebusiness rake ainge aine zvimaspaza shop. Akanditora akatanga kundibata zvakanaka, akati kwandiri, Gift, ini ndinokuda, stay here with me and I will take care of you and everything. Mukomanashi ndakabva ndakurirwa nenyama inotapira, ndikatanga kukanganwa kumba. Nomvula akanditi ndige ndichiramba mukadzi wangu pafoni nekuZimbabwe. Ndikadzimira mukadzi foni mushure mekunge auya kunoku kuJoni, akazogumisidzira adzokera achiri muBeitbridge, ationa kutoti foni ndainge ndadzima. Saka akabva ati ainge asingachadi kuti ndige ndichita zvevamwe vakadzi. Ndakamuudza kuti it was okay, ndainge ndisingachatumidziri mari yechikoro kumba, ndikabva ndatongochinja sim card. 11 years later, mukomanashi inini ndinogara pamba paNomvula, ndinodya mari yake. Asi mukoma iye Nomvula uyu ava neumwe mukomana wechidiki wechiNigerian uyo akandi overtake. Apa mumba hamuchagariki. Akabva mukundiudza a couple of nights ago after tanetsana, akati, Gift, it is time to go. This house, it belongs to me. Handidi kuti ndinge ndichizokusungisa, ibva zvako pamba pangu mune zvakanaka. Ndakamboedza kupfugama ndikamuudza kuti handina kwandinokwanisa kuti ndige ndichienda, because almost 11 years ndainge ndisina kana cent iro randainge ndichimbochengeta kuseva
kana kutumidzirawo kumba apa bank ndaishandisa bank account rake. Handina kana kumbezi randakatenga nemari yangu. Foni chaiyo, chifoni chandiri kushandisa chinopisa urombo. Ndiri kutoshandisa chimwe chimobile chandakazongowanawo chandakasangana nacho muwardrobe make. Akanditorera nhumbi chaidzo dzandainge ndakapfeka. Iko zvino chandingori nacho muno muCape Town, hama dzangu, ndingori nepenti randakapfeka chete, kunyange bhurugwa nehembe. Iye anoti imari dzake. Ndiri kunzwa kunyara zvisingaite. Ndinokwanisa kuzonotarisana nehama dzangu here kana ndikadzokera kumusha kuGweru? Ndingatarisana navo sei? Vana vangu iko zvino zvivakura, mukadzi wangu akazotoroorwa. Ndinotya kuti kana ndikaenda kumba ndinozova chiseko chenyika. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, mukoma Gift. Ngatitaurei navo mucomment section. Vodzoka here kumusha? Dzokai zvenyu kumusha mukoma, kunyange vanhu vakaseka, but it is going to be okay. Hanzi handina chandiinacho muCape Town. Yo ma 11 years hanzi ndainge ndichigara nemuXhosa, saka akawana umwe muNigerian wechidiki, saka ava kuti ndikuda kuti ngochibva pamba pangu Gift, handisi kuda kuti ndige ndichizokusungisa nemapurisa. Ibva zvako tichiri kuwirirana. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadei zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Ndinonzwa kutotya kune vamwe vanhu vaya vachiri kufungidzira kuti kune chinhu chinonzi best friend, zvekutoti unenge uchitoti my sister from another mother or my brother from another mother. Hakuna zvinhu zvakadaro. Chokwadi chiripo ndechekuti shamwari yako ndiyo inozokutorera, ungava uri upfumi kana kuti murume kana kuti mukadzi wako. Zita rangu muchanditi Rati. Ndine makore 2 kubva zvandakaroorwa nemurume wangu wandisingakuudzei zita rake. Saka murume uyu iye ainge ambori murume webest friend yangu wepamwoyo. Saka ndatova kuno kukumiri kwemakungwa. Ndini ndakatorera best friend yangu murume wake, ende ndikuda kuti ndinge ndichireurura, not kuganza, asi kuti vamwe vakadzi vange vachisvinura. Friend yangu ainge ari munhu ainge aripo very peaceful. Aiti kunyange akatadzirwa nemurume chake chaaigona kungoita kungochema chete, but aiva neweakness iyo yaainge ainayo. Aiva nekamwe kaubalance kekungoshambadza zvose zvaanoitirana nemurume wake, maplans avo ose, upfumi hwemumba make. Saka taiti kana takagara zviya aitanga kungotaura about murume wake. Tiri kuronga zvakati nezvakati nezvakati. Ari very romantic, anondibikira breakfast in bed. Apa ndichitanga kufunga kuti manje inini kwangu zvose izvozvo hazviko, because ndainge ndichigara nerimwewo zimufesi rainge riine strong rural background. Aikwanisa kunditumidzira mascreenshot emamessages erudo awo avainge vachitumidzirana, achitodada nemurume wake kuti munhu ane rudo. Saka ndakange ndichingorwadziwa ende mwoyo wangu wakazara negodo. Pose paaindiudza zvaanoitirana nemurume wake, ndakabva ndachizotanga kuita plan. Ndakatanga kuenda kumba kwavo ndichinyepedzera kunge ndiri kungobatsira friend yangu mabasa emumba. Ndikabva ndachizotanga kutaura nemurume wefriend yangu. Ndainge ndava kuti maweaknesses ose awo ebest friend yangu ini ndairatidza kuti pamaweaknesses iwawo ini handina. Nerimwe zuva friend yangu akazoenda kuchechi, vaenda kuchechi, ndakawana mukana ndikaenda kumba kwavo. Ndainge ndakapfeka hembe dzinobata. Ndokubva ndachizotanga kutaura nemurume webest friend yangu, tikabva tachizorara tose. Akabva achizondiudza kuti ainge asingachatodi kuti ange achizochata nefriend yangu. Ndikati why? Akati because kana tikaita muchato zvinozonetsa kana ndaenda kumhiri kwemakungwa kuti wewe kuti unge uchizouya, but I don't know if I can trust you. Ndakamhanya ndikaenda kun'anga because ndainge ndava kuona kuti
bhora rainge ratopinda mumambure nechekare. chainge changoshota ndechekuti pange pachingowana katsotso kamushonga kanonobatsiridza chete, ndo zvainge zvashota. Ndakabva ndachizobetserwa, ndakapiwa madota awo andaizora paminyatso yangu kana ndava kuda kurara nemurume webest friend yangu. Izvi zvinhu zvandaitoita. Taiti kana tikasangana kulodge ndaitomboenda mubathroom, ndinenge ndiine plastic kanenge kaine tumadota, ndobva ndazora. Iye aizoti paya pakutamba ndaimukurudzira kuti ange achisvika neko kunonanzva kwaanenge achiita, ndokuzoita chiname kwaakazoita pandiri. Ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndava kuda kuramba murume wandaigara naye because of him. Ndakamunyepera kuti ndainge ndiine pamuviri, saka akazoti sezvo uine pamuviri handichatoendi kumhiri kwemakungwa ini ndisina kuchata newe. Takaita muchato wedu wecourt wedding in secret, vanhu vasingazvizivi. Ndokubva ndachizoya kuno. Friend yangu akashamisika paakazonzwa zvichinzi ndava kuno kumhiri kwemakungwa. Akazoita maresearch akabva achizoziva kuti ndava kutogara nemurume wake. Akandituka ndikamubloka, ndikati handina basa nazvo zvekuswera ndichitukiwa pamafoni kuti ndiri hure so long ndakauya kunoku kuchando. Aimboita nguva yekuti aichinja mafoni numbers achinditukirira nemafoni numbers akasiyana siyana, but as long as murume ari wangu. Ndiri kunyora zvinhu izvi not kuti ndiri kurwadziwa kana kuganza, ndinoda kungoyambira vamwe vakadzi. Regedzai kumaketa varume venyu kushamwari dzenyu. Ukagara uchirumbidza murume wako kuti ari romantic, ane rudo, anokuitira zvose zvaunonzwa kuda, ziva kuti kunenge kuine vamwe vanenge vasina varume kana vanenge vaine varume vanovashungurudza. Saka unenge uchitopa munhu pfungwa dzakaipa dzekuti ange achizosvika pakukutorera munhu wako. Ndiyo confession yangu yandiunza pano. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi rekedzai kushambadza varume venyu nekuti munozotorerwa kunyangwe nemafriends enyu. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu, please post my story makaviga uchitupa changu. Ndichati ndine friend yangu uyo wandichati Blessing, tinoshanda tose pane imwe kambani muno muHarare. Blessing ndakaona kuti munhu anogona kuronga. Akabva achizotanga kuita zvekuchengeta huku, ndichangoti kumba kwavo kuchitungwiza. Ndakaona kuti ainge aine laki rinoshamisa. Huku dzake dzaikura zvisingaite uye dzainge dziine hutano zvekuti ainge achitengerwa kudarika vamwe vanhu avo vainge vaine maprojects womuchitungwiza. Saka Blessing ainge ava kungogara aine mari. Akabva ati kwandiri, shamwari dai waita zvemaprojects, iniwo ndichati ndinogara kunoku kudomboshava. Ndakabva ndachizotangawo project rangu rehuku, but zvakabva zvachizongofa zvakaloda. Zvinhu zvangu hazvina kufamba zvakanaka, huku dzangu dzakatanga kufa. Ndichati Blessing akasvika pakupinza huku dzaidarika 1000. Ndikati munhu uyu atoita mari ka, isu vamwe achatotisiya tiri varombo. Ndakabva ndachizotanga kuronga. Ndainge ndava kutomuona achitoda kutotenga kana motikari yekuti ange achizoita zvekudhiliva huku because aindiudza maplans ake. Isu vamwe tichiri kukwira motikari dzemushika. Ndipo pandakabva ndachizoruka zano rakaipa nemuzukuru wangu. Ndakataura nemuzukuru wangu ndikabva ndachizoenda naye kuAirport kune vamwe vakomana. Ndakabva ndachizovavimbisa mari kana kuri kunzi vaikwanisa kuti vange vachizoba huku. Munozviziva here kuti muZimbabwe mava nembavha dzehuku. Manje avo ndivo vanorwadzisa because vanokumirira kusvika wachengeta huku dzako. Paya paunenge wava kutanga kuda kudzitengesa, vanotongoya nemotikari dzavo usiku. Kana vauya nemotikari paya vanotongoloda huku dzako, sometimes wakatongotarisa. You can imagine the pain. Voenda vanodzitengesa huku idzodzo nemacheap price. Saka kana muchiita zvekupfuwa huku, ivai nesecurity pamba penyu, imbwawo dzinoruma, nekuti vanhu ava ivo pachezvavo
vanotoita basa iroro muzukuru wangu neshamwari dzake dzekuAppWave. Ndakati ndavavimbisa mari, ndakaenda navo ndikanovaratidza apo painge paine zvimaprojects zvake Blessing. Saka usiku vakazongoendako vakatongonotora huku vakadziisa mumakrate, ndokubva tachizoenda tikanodzihodhesera umwewo mudhara akatipa mari dzedu cash. Mudhara uyu atori neprize dzakatongonoiswa mumatanga. Nanhasi uno Blessing haatozvizivi kuti paakamborohwa robhari ndini ndakatokwenyera matsotsi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvamakaita zvakaipisisa mukoma, asi ndo message yavo, ndo secret yavo. Ngatitaurei navo mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.